ini ndonzi Prophet Madungwe ini ndokurova kana zvikapedza inini Jesu akatoborovera vanhu muchechi indairovera ndokurovera padheni pako nditori nani indorova makatadza kuti paipai muri heavenly army commander zvemashuwa-shuwa. Welcome Zimbabwe. This is Chibanda Media reporting as it is, and my name is General Fire Kolos. I'm your host today, and tinasi tine munhu waMwari Prophet Madungwe, the heavenly army commander. Nyaya iri kunetsa kumastreets manje munhu waMwari muzoona ndekuti zviri kunzi 1 million. 1 million. Because in last interview makataura muchiti 1 million ndo vanhu chete vari muZimbabwe. Vamwe vese ava vaverengwa. Mungatsanangura here because nyaya 1 million iri kunetsa zvimashoma. Alright, let me explain kuti zvinomboreva chi. Alright, Jesu anoti let the dead bury the dead. Anditi vakafa vavigane. Vakafa vavigane. Hakuna munhu akafa anoviga munhu. Anditi saka Jesu airevera kuti chi? Aireva kuti vakatakura chitunha. Right. They are dead. They are dead. Nekuti chitunha, let the dead bury the dead. Chitunha chiri chimwe chitunha. Saka kuti vakatakura chitunha. Zvazviri zvitunha. Takuda kutsanangura it's a parable panotaurwa zvinhu zvakadaro. Anditi they were living because munhu akafa anovigwa nevanhu vapenyu. Vanhu vari kunzi let the dead. Nekuti yes, vasina mweya waMwari saka havaverengwi. Munhu asina mweya waMwari haverengwi. Saka muZimbabwe tiri kuti 1 million vanhu vane mweya waMwari ndo population iri kutaura kuti muZimbabwe kana Mwari vachitasa panyika muZimbabwe vanoti tine 1 million people. But census yeZimbabwe inona kuverenga zvavana kuti unoverenga mbeva nemiswe. Anditika ungoti ndine mbeva 20 anditika. But takuda the actual number tinoverenga mbeva 11 anditika. Saka munhu asina Mwari haaverengwa anonzi zedhead akatofa nemunhu akatofa. Anditika. Saka 1 million tikureva kuti vasina Mwari vamwe vese hamusi kuverengwa, whether you like it or not. That's the mathematics heavily mathematics. Ndina Mwari ndarasama kuti handisi kuverengwa. Kana musorida hamupo because hazvina favoritism. Because Jesu anoti let the dead. Because ndobvopota ndichiita interview naMadungwe saka handikwanisi kupinda mufavor yekungonzi because vanombosangana and stuff. Munhu anoisa nokuti mweya waMwari anditika anoita zvebasa raMwari chaizvo noti zvekubhaizira zvinhu zvokuti unongoya kuchechi zvokuti bhaiziro vanoita zvebasa raMwari. Saka 1 million ndo vanhu vari kuzikanwa naMwari vari registered kuti these are the living souls in Zimbabwe. Vamwe vese so meaning to say muZimbabwe tine 1 million man. Tine 1 million according to statistics dzekudenga kana kuti heavenly statistics dzenyu hadzisi correct. Anditika census unoti tine 15 tine 18 million ndedzenyu anditika, but anoverengwa kuti munhu mupenyu chaichai tine 1 million anditika. Saka vanhu tendeukai kana udaita munhu mupenyu anditika, do not be dead while you are alive anditika. Tine vanhu vakafa vari vapenyu seva vakanzi endai let the dead bury the dead. Saka ndo zvaingotsanangura izvi zvazvekudenga imetsi dzekudenga anditika. Imi mukatedza kubhilivha metsi dzekudenga muchibhilivha metsi chaidzo kunzi 1 + 1 = 2 akakuudza kuti ndiani anditika ndo dzinonzi metsi zvawaudzwa nemunhu akuudza ndo zvaunoteedzera. Ndo zvaunoteedzera nekuti ndo zvaunoziya. Because akaisa metsi ndiMwari anditika. Venyika vakatera metsi idzodzo andika but muri kubhilivha scientist nezve zvamuri kudzwa kumabhuku of history zvinhu zvakanyorwa nevanhu. Ko dzamwari metsi dzandiri kukuudza idzi kuti 1 million ndo vanhu varipo. Mota yaMadungwe akupenga but metsi and this is another thing that I wanted to talk about because mu comment section ndofunga chinhu comment section kana ndo chinhu chinotishungurudza pasi nekudenga. Mu comment section zviri kunzi Madungwe havasi vatowedzera here handiti makapa address muchiti inini handipenge iyo kana ndiongatonge uchipenga wacho. So vanhu vari kuti Madungwe vanenge vawedzera. Yeah, ndo zvazvinoita. We have fools anditika. Sometimes I don't listen to fools anditika. All right. A fool remains a fool. Sometimes if you argue with a fool and you become a fool anditika. Zvinhu zviri straight unodzwa kuti zvakati zvomunoti munhu anopenga anditika. Zvava nestatement rinobatwa muAfrica. Munhu akangoita mari anonzi tete wakafa last year ndiye akaura. Because they believe kuti munhu akangoita mari mushonga anditika. So vanhu veZimbabwe they believe kuti akaudza chasingazivi anoti munhu anopenga anditika. Vanoti wakati ndipe mari yangu chichi unonzi anopengewa anditika. Saka I even remember poa achitombonzi kuverenga kwako kunenge kwakukupengesa. Saka Africa dzasemjena tiri kumashure. Tine madhandaiti muAfrica anditika. Varunguka murungu akaona chinhu zvavanoti murungu akaona kuti waita something new anditika zvanenda kudenga anditika. But mungadai muchondipa hero status kuti but mufesi yakapenga nda kudenga zvatiri kutadza anditika. But musipaka vanhu kupenga. Varungu manje munhu anoisa zvakaita saDavid Beckham webhora. Vakaona kari kadika chirwa bhora kachisuka vanhu vachidi anditi vakakatora kati uya kuma-U utambire kuma-juniors anditika. They appreciate zviri munhu. Manje muAfrica tinotsikirana anditika. Ini nhasi amunasekuti ndiri muZimbabwe anditika. Munhu aenda kuchechi yemunhu abva kuAmerica kuti
madungwe anopenga nditika but nhasi munhu akabva kuAmerica achiti I came from heaven nditika vanozara kuniswa maoko pose vari kufungidzira kuti murungu ndiye anokwanisa kuenda kudenga vanofunza kuti pachedu munhu akangoita zvatisingakwanisi isusuka zvakutodedza because we limit ourselves kuti we Africa nditika hatina zvatinokwanisa nditika kuAmerica tinoona kwawanda vanhu vanoenda kudenga nditika vana William Branham vane mastories ekuenda kudenga sezvo ndongoita but vanhu vanoverenga the book of William Branham kuAmerica murungu wegandaira nditika of course Americans they are not whites they are brown hakuna munhu white because vane brown skin vakada ngoti dhisa chete ngoti kanzi three black people hakuna munhu weblack nditika vese weblack variko but vanhu veblack iko kudenga zvezvo zvakamira sei paishu dzemakala zedu idzi Mwari vane chekuita nemakala here kana kuti kuna Mwari vanenge vachingozvona zvinhu zvakafanana kuna Mwari macolors anosiyana then weather inocontributa macontinents nhasi ukabva kuno kuenda kuAmerica unosvika kuita white because of unosvika kuita brown miri nani changes ekuti kunotonhora nditika ukagarawo muzuva anditika saka weather inocontributa but still vanhu vanocreatwa naMwari hatina munhu white tina munhu brown neblack only maAmericans matasadza brown like me so indiri munhu handiko varungu vatori white vari pink hakuna munhu wepure white because anonzi white person hapana because white person amana zvinoita vamwe varungu kuti ane bvudzi rewhite handina munhu ane ganda rewhite chairo tine vane ganda rewhite nechando chinhu chakarwa nechando chinoita kakauka white but it's not white handitika hakuna munhu white but vakada ngozvidistinguisha vakati white people they're not white people bvudzi ravo even ndire brown mukaita samaAmericans nemaBritain saka how can they were supposed to be called brown people they are brown people and isusu vamwe senini handinzi a black person I'm a dark brown I'm a brown ndo kala yangu alright vanongonzi a black because rubva kuAfrica hakuna zvinhu zvakadaro kudhisana kusina basa rese kukandiri saka kudenga Mwari vanenge vachiti ndine vanhu two chete matichi black and brown and black hatina zvenyu zvokuti white kana chikana maIndians hakuna zvese makangofanana even vakaita samaIndians nemaAmericans vese they are brown chero nesimaZimbabwe zvane kuti muyellow bone anonzi mublack handiti uri kuAfrica uri ayellow bone unonzi you're a black person but munhu ari brown yansona kuti sometimes ayellow bone angona kutotsvuka kutodarika murungu ayellow bone ari kuZimbabwe but anonzi mublack imathematics dzenyu dzevanhu handitika but tine dzekudenga why can't you believe mathematics dzekudenga chaidzo mutende ukuthi saka varume kana ndisi kuve kwandakabva let me repent nditewo munhu handitika so mukona munhu kana achida kuti abviswe mulevel kana kuti akaundiwo pa1 million dzevanhu vari kunzi vanhu chaivo according to you and heaven statistics chekutanga kutendeuka kugamuchira Jesu moita zvinoda Jesu oraramasa Jesu chete izvozvo wakutoverengwa semunhu handitika so munhu anosvika sei kuti azonzi amunhu chaichaiwo anongotendeuka from nowhere unotanga unobatsirwa nemunhu like seni ndinokama naMwari ndokubatsira kutendeuka wogamuchira Jesu handitika ndokubatsira kufamba naJesu wacho handitika ndokupa ukama naMwari naJesu handitika rakaitibata another court handitika being a man kana kuti baba vemhuri does not mean to impregnate a woman kana kupfeka trouser handitika mukadzi anogona kupfeka trouser tomuti murume aiwa hakwasi kuti ati handitika saka kureva kuti anonzi baba vemhuri isoti kuzvarisa handitika kana isoti kupfeka trouser the responsibility uri kugona izvo foitwa nababa zvokuti because the rank rekuti ndinofangira pamusoro mukadzi ari pasi handiti ukaona uchitongwa nemukadzi you are not a man marriage inotongwa nyaya iyi yakusvika kuri kutapira ukaona uchitongwa nemukadzi handiti you are not a man because anofanira kuti ari in charge of the family is the father handitika is the father okay what about if a woman ari married obva adyisa murume wake and do you believe kuti zvinhu zvakadaro zviriko chero ukadyisa chiro kadii whether wadyiswa kana wadya wega as long murume mukadzi ari kutonga you are not a man ari kutonga ndiye ava in charge saka ari in charge that's the man ndo the position of a fatherhood saka vanhu vekuti zvokuti uri kufamba uri kurarama usina Mwari hazvikumake a human being chiri kumeka a human being kuti una Mwari ukufamba zvodaro naJesu wacho bosofanga uri like Christ usiri like Christ you are not a person uri kutoverengerwa among ghost zvasemnyana Jesu pakafamba paipa nditika panonzi vakamuona achifamba pamusoro pemvura pakanzi ndiani uyu pakati it's a ghost they know kuti ghost rinofamba iri is a visible rine body rinechi saka kuti vese vari kufamba kuti they are ghost tine vanhu and ghost zvidhoma nemaghost anditi magorototo andika which means muZimbabwe mamwe mafigures atakuzosvika kuma5 million atova maghost okay a ghost saka tinonzi a ghost it's a dead person
Saka muri eZimbabwe zikunzi izvozvi kana usingatozive Mwari ghost. Not according to me, but according from Prophet Madungwe. And it's not according to me. Akazvitaura ndiJesu. Ndikungota zvakataurwa naJesu. Alright. Ndijesu ndiye let the dead. Ndikutsanangura zvakataurwa naJesu my boss. Nditi but it's not me. Ndakatanga heavily mathematics. Saka usatsamwira inini. Aiwa kana zvakunetsa tsamwira uende kudenga unoona kuti unokusvika kuna Jesu kuti akusviki unenge watooma kudhara usati wasvika kwada kuti azvisizvo. Nditi earth and the heaven belongs to him. He speaks whatever he likes. Imetsi dzaJesu dzadzisi dzangu. Saka nini usati umondituka pakadai chitofara kuti pane munhu ari kutokuzivisa kuti saka ndakatofa ndichitofa.